24. Can help us open it as I continue. Hebrews 11:24. Bible not Moses. Wakura, when you grew up by faith, wakaramba, punzi mwana wa mwana sikafaro. Icho chilicho kwadi asi mwana wa mwana sikana wa Faro. Bataka nongo ali mucheche. Asata akuziwa. But faith comes by hearing, hearing by the word of God. Bloody paakaita mature in hearing. Nakutika na shogore chiti when you grew up by faith, aisi by age. Faith comes by hearing. When you grew up in hearing and understanding the thing, so by faith, when you grew up, you refused. But the next statement is Hebrews 11, verse 24. But Moses grew up, refused to know the son of Pharaoh's daughter. 25. He chose to be ill-treated along with the people of God than to enjoy the pleasures of sin in Egypt. That's according to 25. He chose to be ill-treated. Mwari chinangwa chakuti Moses aberekwe ane calling yekubudisa amadzare mutapwa muslavery. But iye paakakura by faith waram kuamwana mwanasikana by faith. 25. And he chose to suffer, which means his suffering was not of God. But aka make a choice kuti andafunga kutambura namwe. Nekuda kwekuti haasi kuziva kuti akasikirwa kubudisa vamwe mukutambura. But ukasaziva the mind of God, unoita wrong choice. Wrong choice yacho uchiitsikira nokuti ukanzwa right, he chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the pleasures of Egypt, which is a good statement, yet it's dangerous. I'll explain. Than to enjoy Egypt. Truly, I'm supposed to enjoy Egypt, but I'm supposed to enjoy Egypt. Why? He was born to take people out of slavery. Yes. Decision making here, Moses. Okay, that is also in a revelation. It's a correct one. But he chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the pleasures of Egypt. But if not, he chose to suffer. He chose to suffer. Yet God has bring Moses in this picture to take people out of suffering. Why are you calling everybody son Munamo? Any choice you open the Munamo? But in a situation you're in us, you don't have to Pamukush in piece up away from my poor decision making. Wait, that's the original mind of God. I'm sure we're all aware. Poverty is not righteousness, and also riches are not righteousness. Upuma nekutambura zviende sekudenga. Zvese hazvisi zvedenga. Worship. Hapana chedenga kuita mari stereki nekutambura stick hapana chekudenga ipapa. Ungadei. Nokupuka kuti ndama yemse kudenga unomusa kana mari aiende zvese hazvisi zvedenga. By choice unodei. Kana chito yamushe by choice unodei. Ausanyipiri munyaka nokuti mari yacho haendisi denga. Namu haendisi kudenga. So zvapa nefe make a decision. What to choose? Poverty or riches? Uzwangu nyipi kurama kuta mali mari nokupisa panamu. Iwa unaka na senda upo. Yes. Unaka piswa ni mari wacha unaka food. I'm not going to say much one. I'm not buying some money. I believe no number one. John 4:24 noted Marimwe. Oh, Papa Moya, or Shikapuch, I'm the God of all flesh. Jeremiah. Oh, Papa, all flesh. When I kuna Hagai, or this silver in them now. Muicha,
Ati God of flesh, ati case. Ati sari patria namwara apa chaiende upi. And not I'm the God of all flesh ndiye. Una Jeremiah. So which is what I will pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters will prophesy. So uchona ni mama nga Yesu tinopore swa, tipore mwe tinopora nyama. Mwalishe nyama nita. Silver and gold belongs to me. When in Egypt, wakawa favor na mngari wa Israel, wakapewa silver and gold from the Egyptians. Mwari wacho akatonza vanhu pakuvaka church kuti atari yako Korinte. Zvemazuva zvokisa mendi mafaisa. Church yekudhara tsano vaisa gold kunza Solomon. Chachinochakagwa mari atenga cement mafanisa. Waina matwa bhururu zvokuti vaina uri mukorokoza so. Aipunzwa church iyo. Poor decision make. What killed Judas is not sin, is the type of church. Nokuti Judas waona kuti ndatengesa murume asina mhosva akadzoka kuchechi anakuenda kupower. Auya kuchechi akarume ndatengesa murume asina mhaka mari yacho vakati aiwa tinei nayo ndezvako izvi. Bible rinoti ndokubva akanda mari yacho muchechi. Kwete kuti akaikanda imomo. Iwe kukandwa iyi ukazobva kuti yakashandei uchaona kuti vanozongoishandisa anyway. Kwete yaakabvisa yaakakanda imo. Vanhu vaifanirwa dai the chief priest vakaenderwa naJudas aindatengesa murume asina mhaka. Dai vanga vane revelation yekuti murume wacho ari kunzi vandatengesa asina mhaka akaingei. Havaitendera Judas kuenda kunoita suicide. Vaimukansela vaimugadzika apa kuti tsano. Don't worry, akazofira munhu wese including iwewe. Zororaisa mari muhomwe. Jesu pamuchinjikwa paiti baba aregereri anomboti but Judas ngaende pataita. Include Judas. But the type of church yapinda Judas, instead yekumupa hope, yakamupa hope, he committed suicide. So when making a decision to be in a certain church, may God lead you than making your own choice. But you shall end up on hope instead of hope. But you know, I'm going to perfect jacket right to what you know. Yet you cook or school fees, no, you are mine. Come be a bit, I know that mine. Oh, once you are not going to so. The love of money is the root of all evil. Money can be a piece of the love of. But what man is evil. Mukakazara you buy me, Munoyanga. Mukakachaira, eating man is evil. You know the love of. Yes, you are. I'll help you on that one. Madiro. Madiro unoite kuti munhu unocheka ndokuramba. Madiro unoite kuti unosvika pakutadzira Mwari wavachifere ndo the love of. Yes. Nokuti kune vamwe by God's grace vakaropafadzwa nayo. They can change other people's lives. Style masiwa neno kana trust. Nyerera dziri kuenda kuchikoro nemari iyoyo. Iwe ukaiwana unorowa munhu. Munhu akaiwana vanhu vanofunda. Alright. Mambo aHazia wakadona pamusoro pemba yake haana kuenda kuhondo. Anongotenderera pamusoro pemba yake from 2 Kings chapter 1. Obva achoka gumba adona. Vakutuma masoja kuti varume munobvunza chimwari chekuEkroni chinonzi pauzabhabha kuti ndinopona here. Varume havari munzira kuenda Mwari chaiye ndokubva anzwa hasha kuti munhu wandakawanira nyasha akava mambo kwaIsraeri sei asisa trust Mwari waIsraeri auda kubvunzira Mwari asiri. Ndobva ati Elijah unomira parodhi waijeke vana otaurire kuti mambo decision yamatora ndoinouraya kwete chirwere chamuinacho. Elijah ndobva asara narume zvikanzi ndimi muri kuenda kunobvunzirawo. Wamuri kunobvunzira hasatanga but wamusingabvunziranzwe. Chimwari chauda kuti unoudza chachane information chaiye anayo. Vakudoudzwa kuti zvanzi naMwari chaiye tsana havasi kukavha vachafa. Varume ndokubva dzokere kuna mambo zvikanzi mambo ati
Ndomwe mambo akashambisa kuti vanhu vaya chop zvanzinda tatanga nemwe muruma ati muri kufa amuri kafi nokuti muri kuda kunobvunza kuna Mwari asi. So what killed this king? A wrong decision, not sickness. Sometimes you influence the decisions you make. The type of people you know decision making sometimes how desperate you or someone are so desperate. You make a decisions you could at the end anogona kuregreta. Munhu akavani asha anogona kuremu nyaya kutongwa munomudzira kuti tinotona sanga asiri akauraya nokuti decision yaunoita kana une hasha haisi normal decision. A decision in relate in this situation. Right. Yes. Decision iliitwa ni munhu akafara yakasiyana neinoitwa ni munhu akakumbuka. Yeti decision inofanwa kuzvimirira pachayo whether wakafara kana kuti wakatsamwa. So this king akuwara. Saka kukuwara kwaaita kwamudza kuti tuma vanhu kune chimwe chimwari. Iye achiziva kuti kuna Mwari waIsraeri. Ndokubva atuma vanhu ndokubva vasangana kwavasina kutumwa. Yeti kwavasina kutumwa ndokune Paulo kudarika kwavari kutumwa. Uyu paakanzi haasi kurikavha achafa. Akuita naro kuti iye ndaye wakomana kuenda kutuma isiyana inayi. Akatoziva kuti decision yaMwari wekudenga inodarika ya chimwari chiri panyika chinonzi Beelzebub. Ndokubva ati hazvinetsa wakomana tada kumbodhila naprofeti machi kwete nechirwere 50 masoja endai munonditorera munhu. Komana kubva vaenda vasangana naElijah zvati munhu waMwari uri kudiwa kuofisi kuyenyu ungoprofita. Uri kudiwa namudhara kuofisi. Elijah ndokubva ati if I be a man of God may fire come down from heaven. Vakatsva vakafa. Uri kuona kuti ari kutorato asati afa pari kufa uri fresh. Atokuara profit wa rufu haasi kufa pari kufa type inotumwa nezvakaprofitwa rufu. Yes. Inondipatisha muizive ne. Ariyakuzi kufa ndimambo adonha achikoka gumbo. But achikoka gumbo asati afa anoraisa vasina kuchikoka. Why nokuti vane ukama nemunhu ari kupesana nepfungwa yaMwari. Varume vaifamba naJona vakaruza zvinhu zvavo mubhoti. Havasivo vanga vatumwa naMwari but vakaita loss vasina kutumwa nenyaya yekuti vari kunzvengesa chakatumwa. Jona haana kana chinhwani chaakarasikirwa nacho. Vakarasikirwa nezvinhu nevanhu vanga vana Jona. Akuzviri vasavatumwa ka. Iyo yongoti atumwa naMwari oti atimboenda kumareni kwedu. Kubata zvakanaka kwavakaita Jona kwakavapa loss. Let me help you. My decisions that you don't make sometimes they are led by demons. Unotozo discover one problem kuti kundaramba zvifungire ndikazviitire ndakainde ipano. Moses aberekwa naMwari kubuditsa vanhu munhamo. But Hebrews 11:24 yati he chose to suffer. It was clear to suffer. He chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the riches of Egypt. Truly, we are not meant to enjoy the riches of the world. We are meant to enjoy the riches of God in the world. Again. We are not designed to enjoy the riches of the world. We are designed to enjoy the riches of God in the world. Decision in the moon as Fuma ndeba no panyika isikwenda kumusha kunozorora. Unenge uchene kunenge kuchinipisa. You are missing it. You are making a wrong decision. The real decision you must make, I must prosper in this world for the sake of the kingdom of God. Is waika. Zviripanyinyika nekuzara kwairuoko rwaJehovha. The devil ane zvizhinji zvaamanipulata zvaakunzi nevanhu vekuchechi. Let me help you. Mugarden Satan wakapinda munyoka nyoka ikafurira vanhu. Vanhu vadzingwa mugarden naMwari. Yaimwe generation iri kubudiswa muEgypt. Bible rino
not vateramwe murenje Mwari akatuma nyoka. Satani muna Genesis akapinda munyoka. Mwari muna Exodus akatuma nyoka. The same God muna Exodus akati Moses kanda chimbo payakava nyoka. Mwari akati right takusenza noda munhu ane nyoka yake eta basi. Mosangani chimbo Mwari ndakubva vamudana vakati mboikanda pasi vaikanda ikava nyoka. Mwari akati nhonga uchaporeta nemunhu ane nyoka yake. Why? Nokuti kwaari kuenda kune dzimwe dzeng'anga iko kuri kupera kuti hadzisidzo that's a fact. Nyoka to nyoka. So may God bless you and your blessing must become a living testimony. Amen. Amen. My yako kiko yemu yeteni. Kwani utashema sina basa. This is my yeteni. Mwani wacho anayo. Amen. Wezi kana wakanda nyoka. Ingomia kubariza. But this is some child of shame. He's a good at our infant. You know, I don't want to money. I'm not talking yet. You can never say, I walk watch off. I can't go to Morato. I'm not China to Dian. What is it mentality sometimes? You go on a successful. John Tango from Satanist. I better go to one of the next good. That is very dangerous. When somebody must marry, they must put God. No, from to Satanist. Man, you don't look up so Maran will have sweet. Okay, I'll help you this way. Now we are in my bus. I can check it. Oh, when I tell you, my bus. The government is not no good teachers of time. I can have Chichi, but you never pass it. I think what so when I did some Antura para Jesus. Hear me very well, people. Decision here, Moses. He chose to and the Novatana was high. He was not holy or spiritual. He was rich. Joseph, why Matia cannot told the board of Jesus? He was a prayer warrior. He was a prophet. He was rich. Full stop. Who should not demand a man, no matter how spiritual you are? So now which matters other school fees, better prayer. Sorry, I want to empower you and help you. So we should go for the Satan and journey as a man. Silver belongs to God. Yes, Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness. I want to full stop. These things is real, no, I was somewhere. The things is real, no. Things. Spirit. What are things? Let's hear me very well. Decision you want to make sometimes. You lack the revelation. We are not supposed. It's what Daniel chapter 6. I'll preach Daniel 6. Mambaga tunashumba msango anataka kusengeta papa. Chaka itaka change environment. Inoraramira shumba. Ana kuchinja akararamira ke shumba. Ana kuchinja diet. Akachinja environment. The same with us. Atisire nyika ino. Asitiripa nyika ino. Chaka chinja kuoperate senyika. But chinomfanirwa kuoperate panyika. Amen. Amen. Mambo baka tunashumba msango achunza pamba. Ana kuchinja diet kuti dzakuwa sadza kuti dzadzebate. Dzinorola nyama nokuti shumba. Abvisa mentality hunting. Atifanirwe kutsvaka mari sevanhu vekunyika. But we must make money anyway. Amen.
Unoti nherera dziende kuchikoro neprayer here. So shumba dzakatorwa musango dzikaiswa mulast 10 dzachinjwa environment kwete diet dzinodya nyama. So dzakuziva kuti kusango taivhima but patauya pabatwa saka akatibata anotibatira tikawirirana naye. Inzwa kana ukauya muna Mwari hauvhime semunhu wokunyika. Saka Bible rati these things will follow. Iye akakubata anokubatisa. Anayo Mwari anozwa nyika nekuzara kwayo ndiye Mwari. Saka napana chake ari kungomanipulata masystem but the creator remains God. Satan akashanda nenyoka zvino kuti akasika nyoka. Ari kushandisa nyoka dzamwari wenyu. Miti yese iri kukuroya haina kusikwa naSatani. naMwari haana kusikira kuti ikuroye wakatangirwa. Ine purpose kuna Mwari miti mugadheni vaitova nemiti. Unoti Mwari aibata miti yekuti zvikaoma ndomushonga wako. There's a purpose. So ndakandede kushumba. So mambo vatora shumba musango dzaiswa palast 10 hadzichavhima nokuti dzakatobatwa saka hadzichabata dzinobatirwa nokuti dzakabatwa. Kana wamuna Kristu wahwinwa naiye ndiye akubata. Saka chese chinouya mauri chinouya kuburikidza naiye kwete tsika dzekunyika. Kune tsika dzekunyika dzekutsvaka zvinhu. But tsika yekutsvaka zvinhu muna Mwari Matthew 6:33 unotsvaga iye nekururama kwake zvinhu haushoti. The Lord is my shepherd, I shall not want. I know that the Lord is my shepherd, I speak in tongues. The Lord is my shepherd, I'm too prayerful. I shall not want. Mawanza ya zvinu. Anogadzika tavura. Pakitavura panogare. Kuruma. Ringe chingoswa kumweya kuti itafura yemweya. So shumba hadzichavhima nokuti dzakabatwa but hadzina kuchinja diet. Kwese kunodhimandwa kunzi unze mani. Havana basa kuti uri muKristu uri pastor, you need to pay. Saka ukapinda chechi inoti mari haina basa, make sure masangana vakadhibha ine basa. Bvunza vanayo vari kuishandisa iri kushanda. Isi takatobva kumusha musi uno takatengera vabereki zvinhu inoshanda. Vamwe vazoti inoshanda. Haina basa yese ine basa. So shumba dzirapa dzachinjwa environment but the diet is the same. Kana munhu ava munashe it's a new environment. Kana munhu ava munashe kuda kuti abva kune imwe site auya munani muna Kristu. Shumba dzakabatwa but kana dziri musango dziri designed kuvhima. That's why dziri mhuka dzinofamba dzakadai so. Kuna dziri dzakadai so ndokwa dzinotsvaga. But David achibata anoti kudii rubatino rwangu harubve kupi nekupi asi runobva kunani. Kureva kuti kana ndava muna Kristu handava shumba yemukingdom yaMwari inenge yakatarisa kunani kuna Mwari wacho. That's why Daniel akakandwa hadzina kudya kwete nekuti hadzidye vanhu. Dzinonzwa mambo akadzibata kuti ari kufunga pamusoro paDaniel. Nekuti Daniel paakakandwa mambo akataura achiti Mwari waunonamata akurwirei. Haana kuti dyiwa. Kunoti shumba idzi hadzinzwe appetite dzinonzwa weight. Dzaitoudzana usiku kuti mudhara ati munhu achengetwa. Dzaiparidzirana sokuti idzara hayo but mudhara ngaachengetwa. Usiku mangwanani kuseni mambo akauya palunch then ndokubhamya akati Daniel, which means the king anototrasta shumba dzake nokuti hazviite kunotsvaga munhu kushumba. Amen. Munhu hatsvagwe kana umisa mugomba reshumba. Igaro ziva uri kumaraini kuti hakusisina munhu. Pachakapa mambo kuuya kuseni omira papiti oti Daniel ari kuandastenda kuti hadzicharely neappetite dzinorely neweight. Daniel arimo adanwa ana kuti ndikuitenga zvoda kuti ndicorrect. Akati mambo raramai nekusingaperi. That's another level I want to teach you. Daniel ari mulunch then ariora sekesi emergency. Kuti vati uya ndikuitenisa nedyiwa.
Another thought the deal is settled. What I need to do is to worship God among the lions. When you worship God in a bad situation, you attract help. Yeah. And you are not in the money in the back today. I got it out of my new single pay. Jasha kuna mambo. Kuti the Gandron Devon on a good some common up. No to Kurumbit when the moon at the tight to let the Mara Simon watch up tight. Amen. Ask Paul and Silas. So Daniel are not in the money say, but Takaburitwa. Worship is one of the keys. When you worship God, even in hard times, He can take you out. But when you worship Him in hard times, He's so faithful. Let's see how many can also say, you know, the pure box worship. I don't care about it. They can hold the value address. You can not say about state up, Security, wait to me now. You can not address. No matter how serious it is, I yield it. Without in your address. Second address, somebody pure box worship. You can tell that will be the Maya. I know you go to Garamumbito. I don't come out to see. Kuti atambika hii kagemuka kuchinjana wamwona pinda manje imwe mina mato yako agereti problem kuti una matira enemy yako nokuti inofana ngokufura nemo aise redi si inakuya uzokuyeretsa yayo kuzoyeretsa ariko kutera kana ukangotikile kuti ngapavhurike chete vanokrosa akadzokera zvakavhina Daniel, you understand? Kuti kagemuka kitwa na mambo ndikokuti wamwe wakabuda umopindawo. Mwari ngambokuitira wewe. Vanhu vakokunyudza ngavangopindawo. Ungozosaba zviri sei mukati. Vakambokunyudza. Mwari akakuburitsa ngomuokishe. Wakati mbofila kuti masettings ari sei mukati. Varume ava vese nevana vavo nemhuri dzavo vakabva vakandwa mugomba. Vasati vasvika pati vaboroti vakadyiwa vari mudenga. Ini chandoziva kuti vadyiwa vari mudenga shumba dzakavaona vachiuya kuda kuti shumba pakaburiswa Daniel dzakabva dzatarisa kuna Mwari nokuti dzapa kuna Mwari. Kana uchipa kuna Mwari usatarise kuvanhu, Mwari wacho anazvo zvekukupa. Saka dzakatarisa mudenga dzichingodza mirai muone pane imwe timu iri kudzika manje manje. Usapise paunoitira Mwari, put your faith in him. Pane zvinodzika manje manje so. Vangu kenya kuti hakana tatodaisowa dzara hangu tirasamira uone okunzwa noisiwa yo otodzara iri kuuya timu todi ngatisangane nayo chirungu kuti haitewo nayo hadzina kutyira pasi vakarohwa kaidi staff vakadyiwa vachiri mudenga iproof yekuti dzadzine nzara isingaite but dzakasiya Daniel. What am I saying? The kingdom lions represent you and me. When we are now in God, is our source. Kuya kuti hati move ne appetite kana desire to do things. Tino move nekuti Mwari anoda kuti tiite sei. Mambo vakapa shumba dzeru zvekudya. But shumba raburitsa munhu asina kudyiwa. Ko mambo akaziva sei kuti dzichiri kudya. Nokuti pane evidence yemurume abuda asina kudyiwa. Aifanira kugara pasi kuti ndamazwana dzichadya vanhu. But akanoziva dzinodya vanhu kwete type yemunhu. Moses, he grew up by faith. Akaramba kunzi mwana wemwanasikana wa Pharaoh. But by choice, he chose to suffer. The Bible is a spirit word, a word of faith. But the choice making, decision making, inogona originate mukana mind. And into the brain, dzinotoshanda even uchinamata dzinoshanda. Une zvimwe zvaunoronga kwete zvaunorongerwa naMwari zvaunoronga. Pawageza kuseni wanzwa mweya achitaura here. Muranda wangu ngatigeze muranda wangu. Unombonzwa Mwari wageza. Kuti tichiri kushanda. Saka danger ndeni. When it comes to the things of God, your mind must be renewed by the word. Whether removed, renewed. Yes. Uzive the mind of God. Decision rikuitwa na Moses pano. Aleka understanding.
why he was born. He was born to take people out of slavery, but he chose to suffer. Yet he was not born to suffer. A lot of people, you're suffering literally choice because you are not born to do so. But uniko wakaenda kwa wakana matauri mukapiwa choice hiyo unasema kuna choice inabere kwa neti tiso ya wakawana asune basarese tukenda kumusha kuno zorora zimba zile basarei oipa waparitsi wana railroad kuti atina basa adati ufa uchirocha. That's blasphemy. Rauno paridza ukalirarama, you are a good minister. Tali kuti noti dzimba dzina basa iwe unemba kubata shuwa kuti ukureresa ungono kuti adzima yako nevana kuti budayo zvani basa rese dakuenda kumuka unoona kuti munorambana kana kuti mari inamapurira shoma yasara muhumu mukanda kuti hazvina makiro tokuenda kumusha uone taipira apa inonhonga kupuruvira kuti ndiwozvi kuziva kuti inoshandei. Yes. He chose to suffer. Imi Jesu unoporesa asi vanhu vanosvika pakufa ufuti nezvirwere kureva kuti pazvimwe zvokuti akakuitira but ukashaya knowledge nokuti faith ndiyo inokonzera healing and the faith comes by hearing kureva kuti ukaleka a sound doctrine unomeka ma-false decisions aunofungidzira kuti ari spiritual iri ignorance kutambura hakusikururama. Mune parable kao yemurombo akaenda kudenga amungandoyeka misikoti kwa stereki rega nditsanangure musha nyaya ya Lazarus Abraham nemumwe murume mupfumi Dimas anza Divas ine vanhu 3 Divas wakaenda kugehena mupfumi Abraham akapinda denga mupfumi kana wakanzwa kuti mupfumi akaenda kudenga akasvikira pachipfuwa cha Abrahamu murombo akaenda kudenga hongu akasvikira pachipfuwa cha Abrahamu urombo ile wakapa Lazaro denga nokuti kana urombo uchipinda denga pane nite kunamata kungotambura upinda toshoti katika kungo broko utopinda azvauri zvinotopinda hada unachi tongopinda straight but ngiri kuti utendeuke iwe usina chinhu nokuti kana tichibhiliva kuti poverty inopa denga there is no need to preach. Suffer and make it. Yes. But do you know that with your suffering without the revelation, you can make hell? Alright, tinakanisa ngurenye. Mufumi alikucha. Kusaidi ukwenda Lazaro, but Lazaro anakwenda kwake eka. Waenda kufuata Abraham. Genesis 12. Abraham was rich in silver and cattle. Quite in spirit. Pamuyanga alichamangwizi. Pakeshi futi. Anga alishamwari ya mwara ni mombi. Wakanzwa nyaya Job. Wakanzwa pa akatambura. Perenga kumapeto. Akapiwa zvimwe. Wakanzwa shimba Job haikwenya. Akazosiya. Ndima shortcut kaya. Job kwenya. Palifa ndoridzwa imwe kuti aita mari yake. Job iye. Nokuti the end of Job, he was more blessed. But in the spirit, ningamira. So this rich man is what chemo chake baba Abraham tumai Lazaro nimvura pachikunwe adonenze parurimi rwangu nokuti ndiri kucha ama dzangu ndine mvunzo kana munhu achicha sei achikwesta mvura parurimi achicha miri wese. I want to go deeper. Baba Abraham tumai Lazaro nimvura pachikunwe nokuti ndiri kucha adonenze parurimi kana chitswa rurimi vhara muromo ka unokumbirira mvura parurimi rurimi richiwanikwa mukati vhara muromo hauche muri kuchamiri wese batari kuchema nerurimi atidzoke asati auya kuno ari panyika zvanzi wairova zvokuti mumwe aigara pasi achiita zvokunhongerera achinanzva maronda iye achidii saka rurimi ndosaka riri kutsva nokuti ndoraita sei ungotsva iriya iyoyo yakapendisa iko maiwo ukaendera enye uchangotamba akukwadza. Chakanyanya. Ani zote chachairi hivi badungupura oneko. Baba mama Lazaro nimvura pachikono.
Nokuti ndiri kutsa. Asi kuda mvura yakawanda bucket kana mcontainer kana kadika anze pachikunwi. Sei achitrasa kuti zvigunwe zvake zvine mvura inogona kuchinja munhu. Inzwa vhangeri raMwari hauponi nekuritaura rurimi, unopona nemabasa. Saka ari kuti mabasa ake ndio anogona kuchinja matauriro andaita, nokuti kutaura kupedenga asi mabasa. Unaundinzwa. Asi kuda bucket nemvura ati mvura pazvigunwe ndio zvinobata, ndio zvinoita mabasa. Saka ari kuedza kuparidzira vanhu kuti varume musaite vhangeri rekungotaura kunotira mahala. Itai mabasa nokuti ndio ine mvura yacho. Mvura ndio shoko raMwari, ende shoko mabasa. Akatizieni me. Asi manotsi katobatira futi. Kuna Bible school yakadaro. Unodzingwa. Too much. So, ndova arutara Abraham ndovata pane gapitsa. Apachaita. So that's all right. Da any request, inini kuchanda no problem ndangotsa. But madi kungotuma chi profita kuno. Anopadzira team yangu yakasara pasa. Asa ani mwana wakanaka mchinda nyanga ari kutsa. Afunga na boss iri kutsa. Tuma improfita anopadzira uko ndinawakoma vangani? 5. Rega ndikudza kuti wakoma acho ndanani. Mujudha ari kutsa. Ari kuti na vane penta kumabhuku aMoses murau yeti kuno yane nyasha. Vakaramba vari kulowa vanochira asakunzwere. Chakanyanya kaizvo chichi. The 5 brothers, they represent the 5 books, the first 5 books of Moses, which are called law. Saka ari kuti velo vanochira mahara, vakoma vangu ndevelo. Okay, rega ndibvise koko. Vakoma 5 vamwe vacho ndava. Pese paunoza kurizena zvinhu zvaMwari, you miss God. Because Mwari wacho haana kuti understand, akati believe. When you try to understand him, miss him, you need to believe him. So he's crying kuti wariko. Banotsa. Zvanzi hai vafundisi variko vari kutorova izvezvi. Iani type yaida kuti itumwe ndo problem yemunhu. Dzimwe nguva ane type yemufundisi waanoda kuti paridzire. Mwari anokupa mufundisi waari kuda, iwe wakamirira unoda. Ndo pane challenge. Sometimes waunoda haasati atumwa. Wakatumwa wavari kuda. Yes. Umwe munhu anoparidzira ukoma wangu vari kutsva vanozotera vanouya same road. Vanzi kune timu iri kutorova iko. So handizivi timu yacho kuti ndanani pamwe tiri mutimu iyo, amen. But mumwe mukoma anochira mara. Nokuti kune timu yakatumwa kunzi vanhu vasaende kunzira nemunhu. Decision making. Let me just conclude this way. Mambo chakamuuraya hakusi kuchikoka gumbo kwaita mambo Hazia 2 Kings chapter 1. Chakamuuraya akatuma vanhu kunobvunza kuna Beelzebub. Yeti ari ndimambo wekwaIsraeri anofanira kunzwa kuna Mwari wekwaIsraeri. Yes. Our God is a jealous God. Don't mix things. Kana wafuna kuya kuna Mwari, don't try zvimwe zvinhu. Anokufarira Satani Mwari wacho. Why? Nokuti mambo ndewekwaIsraeri. But ada kubvunza chimwari chekuEkron chinonzi Beelzebub. Mwari ndokubva atuma Elijah kuti aijeka vanhu vasati vaendawo uvapuruvhire kuti kuna Mwari anonzwa usati wataura naye. Nokuti muri kutumira vanhu ndokuti anotaurwa naye. Nje inini usati wataura ndatonzwa kuti uda kurikavha, saka wakufira iyo. Chakauraya mambo iyi poor decision making. Kuti pamwe pacho haisi attack yatafo. You are making wrong decisions. Number 3, zvinhu zvangu zvikazodai. Oza tine time yekuti people, they hate knowledge. What they want is anointing oil and prayer. And I'm not against anointing oil, I'm not against prayer. But you need to acquire knowledge when doing things. Aungano odama kumbeze kuchipisa zvakuri kuita. Onamata kuti Mwari ngafambe shindirakidza inyasha. Vanhu vacho vanochotenga vanonamatawo. Mwari wacho ndiye anopenya kuti munochira mahara agayo imanu. Kukuri ngokuwa punishment kwa mwamwachi izvozvo. I see every matter in Bible you need a prayer. Pamwe pacho you need knowledge. Yes. Yes. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo kwete minamato. Unonamata stereke, but make sure you acquire a lot of knowledge. Yes. Ndo vanoswera uchiudzwa nyaya man. Ningasi munhu waMwari, ningasi munhu waMwari. Yomba kwako zvichinetsa. You need God. You need the knowledge in God to change your family. Muri yako haichinji nekuti pastor ningi vakaba. Nokuti newo unoba ubasa kwako. Yes. Also,
ndakazwa kuti dzimwe dzinotororawo ndofamba andanga kuona tobaone zuro futi iyo anokubatwa. John 8 vanhu vakabata mukadzi chiri chifeve vakauya nacho kuna Jesu vakati ari fresh atombata izvezvi. Jesu akati hainetsi, ndokubva akotama kunyura, ndokubva ataura achiti vasati vatadza. Jesu arakwenda matombo munosiya mega ndovhangirira Jesu randodai arituke munhu wegona unoti amadhira abhadhara ara Jesu chairo aritukwe munhu tsasa. The truth must set people free. Oza problem yange ine vanhu mutime ya region yainetswa nemweya yechina vanhu vobva vamusunga yeti munhu anoitswa nemweya yechina anoda kusunungurwa. Region aisungwa pakauya Jesu ndokubva amusunungura kureva kuti vanhu vasina umwari vanotosunga chisiricho. Region akutoiswa cheni dzesimbi iye achifanirwa kuitwa free. Vakakanda mukadzi padhuze nezikadzi atadza tombata izvezvi vachiita umwe. Jesu akati asati atadza ndo vanotanga kukanda. Saka Jesu akaronga order yemakandiro vasati vatadza kumberi. Raine kumberi rakashaya munhu vese ungoro kumashure vese vaingodzona kuti enda kumberi ndokudzokera kwavaita enda kumberi. Unoona Jesu anokudzora ika asina kuti dzokai anongoti vasati vatadza ngavauye kuni. Saka vanga vari kumberi vakatadza vakadzokera kumashure ava ndobva vatoiswa kumberi automatically ndobva vati aiwa atadza mune muchingochinjana muchidzokera mega. So ara Jesu rakanaka kaunosiya wega. In other words pari kurevera Jesu anoedza kutaura kuti imi mandimabata munhu achitadza imi ndazokubata iwo kuti muri vatadzi kureva kuti chaita kuti ndikubatei inyaya kuti mabata umwe. Saka make sure life yako ikunamata utsvage kuti nhenga ari kutadzei nokuti pese parutsvaga ari kutadzei ndopaunotsvagwawo uchibatwawo. Ava vakabatwa dheri vakabata munhu kuti vatadzi vabata mumwe ambotadza zvokuti dai vasina kubata munhu vanga vasikabatwe. Ende danger nevanhu ivavo pavakabatwa havana kuregererwa vakaregererwa wavabata. Ona kundinzwa Jesu akati mukadzi enda usatadzezve but timu yatoenda ichiri kutadzazve. The more you look at other people's things you are messing up your life. Mind your own business, worship God in truth and spirit. Era yaningi haisi gudhu yako ningarazvodaiso saka hanamati haubvunzwa kunzi ndingari kuitei muchabvunzwa sezvamakabata kwete seva makabata. Wabata vanhu wakawanda but ndono uchabatwawo. So my time is gone, I see. All right. That's namate. God help us in making decisions. Nokuti chimwe chacho is not the devil. Chakauraya munhu uyu hachisi chirwere, a poor decision making. Akada kubvunza chimwari chisiricho iko kuna Mwari waIsraeri. Pese paunotsvaka mazano sei uchimhanyira kutsvaka zvisina umwari iwo chinamata Mwari. Chakutoraya business rako i decision making. Nokuti kwauri kuenda uchitsvaka help hakuna umwari yeti unonamata Mwari. Trust God. Wachikoka kumbo but tuma vanhu kuna Elijah. Saka vese vakatumwa namambo 3 groups. First 2 ma50 akaenda moto wakauya wakatsva vakatumwa imwe 50 iko kusafundawo vakatsva futi zviri kupisa vamwe ndo zvavapisa havana chavadzidza. The third group it had a great lead and a revelation. Vakati vasvika zvanzi mukuru wakanopfugama pana Elijah akati munhu waMwari spare us tangotumwa. He knelt down before Elijah kureva kuti ari kuti uku tatumwa but kuno tinoremekedza. Elijah haana kuvapisa akaenda nawo. Mwari ndiye akatoti kuna Elijah enda nawo yeti vamwe Mwari avadzikisira moto kuti pisa asi kune vamwe atienda nawo kuti Mwari anofamba nevanhu vanozvininipisa. Raise your hands. Father, we thank you for your word, your grace and your favor. Help us in decision making in our businesses, in our marriages, in our day-to-day activities.